Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content yakachena, content iri clean, content iri healthy, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangu wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, nezuro wese kwakaswera kuchitenderera guwa rekuti pari kuda kubudiswa mari itsva inonzi structured currency. Mawani ndonyaya ndokufambira zvamanje manje hanzi structured currency. Saka pane mitauro yakawanda iri kuitwa, mitauro yakasiyana siyana iri kuitwa, asi sezvamunoziva pachitubu tinouya neinformation isina kusanganiswa. Sezvairi tokupai mozvinzwira, mozvionera mega kuti uyu anenge ari kunyeba, uyu anenge ari kutaura chokwadi, sarudzo yakwani yakwamuri. But ndisati ndapinda muaudio randakubatirai zvamanje manje, ndoda kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri kubuda pasi apa. Nditika kana une nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate futi pasame number ipapo tofambira nyaya dzacho. Handitika right. Panapa ndine recording from Studio 7 yemusi wa1 April yane zuro pavari kutaura ivo nyaya ye-structured currency. Saka ndoda kuplaya the audio toonesana kuti how far is too far, nekunzwisana mativi ose kuti zvakanaka zvakaipirei, toonesana kuti zviri kufamba sei. Handitika right. Panapa hanzi atidawana vanoshandisa chisimba kana kushandisa mafeelings zvekudaro, kana kuda kutuka vamwe, kuda kuita bullying vamwe mucomment section, aiwa tizvide izvozvo. Saka rega ndiplay audio chingoisa mafacts ako kana uchiona kuti mafacts ako ane musoro. Kana asina musoro usatuke vamwe, usashore vamwe. Ngatingoita sei, ngatiwirirane mwedzi munyuwano, ngatifarei pamwe chete. Handiti saka rega ndiplay the audio muzvinzwire mega nenyaya ye-structured currency. Bhanga guru renyika re-Reserve Bank of Zimbabwe riri kutarisirwa svondo rino kuparura imwe mari itsva inonzi structured currency kutsiva dhora remunyika rave kutatarika zvakanyanya zvichienzaniswa nedhora rekuamerica. Izvi zvapawo kuti mitengo yezvinhu ikwire zvakanyanya. Ngatimirire senguva pfupi yatakatarisana nayo kuitira kuti nhaurwa idzodzo dziinde kunozadzikiswa. Kubvira mukuru wenyika achitaurira kuti pane zviri kubikwa nemubati wehome yehurumende, achitaurazve kuti pane zviri kubikwa, tikataurawo isu kuti tanga tichibika gwaro rekufambiswa kwemari yenyika remonetary policy, upfumi hwenyika. Saka nguva ndiyo yaakusvika, nguva ndiyo yasvedera, asi ndinoona zvakatijekerai zviri kuuya. Vamwewo vari kuti havaone paine chinochinja vagwanyanya kana pasina kuchinjwa nyaya dzezvematongerwo enyika nekubatwa kweupfumi. Munotiwo kudini mashoko akadai? Ndingati nyika yoga yoga pasi pano ine matongerwe akasiyana siyana. Kune dzimwe nyika dzinotova nematongerwo nenyaya dzepolitiki dzinotosiririsa zvakanyanyisisa kudarika zvamuri kufunga kuti zvingava zvakaita. Asi nyika idzodzo dzine mari yadzo iri kufamba zvakanaka. Ko vamwe vari kuti mari iri kutaurwa iyi kana kuti structured currency haisi pamutemo, hapasi kuteedzerwa murawo kuti inge ichiparurwa. Yambovapo here mari yacho iyoyo?
handioni vanhu vanomhanya vachitaura zvakawanda kumberi chavanonge vachinyanya kuda kusumudza mhepo munyika kuti chingatibatsira chii. Hapana zvazvinotibatsira nekuti hatisati tava nemari iyoyo. Munoti vanhu vakapata here? Havazivi zvavanoita here? Handione vanhu vakasvika tungamiriri vedu vachinosvika pakunopusa pakudaro. Saka chizipaiwo nguva yekuti tigogona kuona kuti zvii zvatakagadzirirwa. Tozvipa nguva toona kuti zvese zvatinotyira izvi zvinhu zvatinofanira kutyira here kana kuti ndezvokutotyirawo nhando. Saka ndiri kuti inini hakuna vatungamiriri, vabati vehomwe, mapolisi makers angatora nguva yakareba kudai vachigadzira mbwezvo. Avo vanga vari chipangamazano cheReserve Bank of Zimbabwe vaPersistence Gwanyanya vange vari parunhare muHarare naBlessing Zulu weStudio 7. Right, mavanzwa hanzi chipangamazano. Advisor weReserve Bank ndiye anouya nemazano achitaura kuti aya wakomana ngatidai zvinhu zvedu zvifambe zviite sei zviende kumberi. Hanzi musamhanye kuda kuita dzungu, kuda kumhanyira kutaura kuti zvakazoti zvikazoti. Kutori nedzimwe nyika dzitori nenyaya dzematongerwo enyika dzakatodhakwa kupfuura zvakaita mafungiro amuri kuita imimi pamusoro peZimbabwe, asi vane mari yavo yakaita sei yakasimba, mari yavo iri kuita sei iri kutenga yakanaka. Handitika mavanzwa chipangamazano achitaura kuti pane zvinhu zvatiri kubika, poto yacho yakuita sei yakuibva, tiri kukupakurirai. But sezvamunongoziva social media tinokambira mari haisati yapo. It's not yet confirmed kuti zviri kubuda rini, but pane zviri kugadzirwa nekuti hanzi dhora redu harandonda, pamari yedu yandonda pamari yekunze. Saka ndozviri kutaurwa nani naadvisor. Rega tinzwewo rimwe bato kuti rinoti chiiwo, muonero inosiyana, mafungiro anosiyana. Ndosaka paipe makazonzwa maichisambo vachitaura achiti maonero avo ndo mafungiro avo. Saka hatipo pakushorana, hatipo pakuita sei pakutukana, but tiripo pakuonesana. Ndikarega tinzwe vamwe vacho vachitaura. Sezvo tichitema tisina divi ratakarerekera, Blessing Zulu abatawo Dr. Eddie Mahembe vanoshanda nekambani yeUnderhill Corporate Solutions. Maonero angu ndekuti zvinoratidza kuti hazvina kujeka kuti structure yacho yakamira sei, asi pavari paringa tichiverenga uchifolowa social media media houses tiri kunzwa kuti one ringa riri backed negold, number two ringa riri futi backed nema-US dollar. Handifungi kuti Zimbabwe ine mareserves akawanda zvakadaro, saka zvinonetsa kuti tinase kuzwisana kuona kuti zvoda zvinhu zvibira pajekerere kuti vanhu vaone kuti zvakamira sei. Asi tikazvitarisa zvitoziva kuti hazvisi zvokutanga kuti pachaitwa mari inonzi iri backed. Mungajekesa here ipapo? Bhondi noti tiri kuona maratije tiri kuona maudzirwo atakamboitwa parakaitwa namamanguzha tanga taudzwa kuti rinenge riri backed neloan yema-US dollar inobva kuExim Bank. Saka hatizivi kuti zvakazofamba sei. Tikazoudzwa zvekuti inenge iri paichauya inenge yakatsigirana vanenge vachiexporta vachipuwa yavanga vachiti ma-export incentives. Hatina kuzoona futi kuti zvakafamba sei. Saka nyaya iripo ndeyekuti inyaya yeconfidence nekuti vazhinji hatinatsi kutrusta zveshuwa kuti zvekutaurwa ndezvechokwadi here, mari yacho inonzi ndiyo inotsigira yacho iripo here, gold zvacho nyangwe izvo hariko nezvekune magold coins akapetwawo. Hapana anozonatsa kutaura kuti magold coins ava papi, zvinhu zvakaitika nezvazvo. Saka nekuda pokudaro tichiita sekuti chamuhande muhande. Saka pakaita zvokuita sekuti chamuhande ndozvinoita kuti vazhinji vazotorawo mari yavo vesa pasi pepilo nekuti vanenge vasina shuwa kuti zvinhu ndezvedambe here kana kuzvishuwa ndezvekuti nyika iende mberi. Asi chii chinoda kunyatsoitwa neZimbabwe kuti iite mari inotambirwa nevanhu, Dr. Mahembe? Moza nyaya dzemari ka zvinhu mari tatova ne-more than 300,000 years kune nyaya dzemari idzi. Pakatanga kucherwa barter trade ndobva kwakaita mari dzatava kushatira mazuva ano. Nyaya yemari haifaa kutombonetsa kuti zvinotoda hazvitombodi kana dhokta chaizvo. Zvinongoda kuwirirana
toita inonzi independent reserve bank. Zvazvokuti reserve bank haifaa kunge ichibunyikidzwa kana kukontrolewa necentral government. Pakangoita izvozvo zvokuti mari inongoprindwa pavadira zvichinjwa mutemo zvidero, ndozvinoita kuti zvinyanya kukanganisika. Saka nyaya inorwadza muZimbabwe mazuva ano kuti panguva yapera isei inyaya yekuti hurumende zvayo inoshandisa reserve bank sebhengi rayo. Pavangodira kuti vatore mari vongonokoravo vodidi, ndozvinoita kuti inflation iite zvaizvi. Dr. Eddie Mahembe vanoshanda nekambani yeUnderhill Corporate Solutions vange vari parunhare kuCape Town, South Africa naBlessing Zulu weStudio 7. Right, mazvinzwira dhokotera vachitaura kuti zvinhu zvacho zvinoita kunge zvine chiwande mukati, hazvina kunyatsoita sei, hazvina kunyatsojeka, uyezve hazvisi pachena. Meno kuti iwe unofungei nenyaya iyi, kuti structured currency inokwanisa kuchinja zvinhu here? Structured currency baba inenge yakukwikwidzanawo nechi inonzi ne-US dollar here, kana kuti ingori same tactic iwo watabvira nawo kudhara. Pane nyaya yandaita yaHope Waching'ono achitaura kuti nhasi April Fool's Day, asi hurumende yemuZimbabwe inonyepera vanhu every day, inogara iri April Fool's Day. Saka ameno hatisi kurwa futi neFool's Day here futi pakarenzi apa, handizozivo zvangu, but panapa pachitubu tinouya nekunzingu nekunyimo, kunzungu nekunyimo, tokupai mozvionera mega. Handitika hatina kwatakarerekera, hatina watinoshora, hatina watinoita sei, watinotarisira pasi. Tinokusimbisai mose masubscribers edu, tinokudai mose mafollowers nemaviews edu, ende tinokufarirai mose nerutsigiro rwamunotipa pano pachannel. Asi ndoramba ndichikumbirisa musatukane muma-comment section umu, musatukane. Kutukana ngakuita kushoma, ndichika taurawo zvisiri kuwirirana newe, taurawo mune zvakanaka, moonesana, muchikurukura zvakanaka paplatform. Handitika so ndonyaya yanga ndangokubatirai kare kokuseni kuti ndikuzivise kuti aiwaka structured currency haisati yauya, but iri munzira kuuya kuti zvinhu zvedu zviende kumberi. Siya comment mucomment section. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndikuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.